Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Zimbabwe yane mari itsva ichange ichizikanwa seZimbabwe Gold kana kuti ZiG. Mari iyi inosanganisira zvakare yemapepa pamwe nendarama vachireva macoins. Asi vazukuru vambuya Nyaenda vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Aripo mumwe munhu adedzera kuti aiwa ichi chitsotsi vagara varikuda kutibira makarensi edu mari dzekunze kwenyika, isusu tikitarisana nezvinhu zvisina nebasa zvemari yavo ivo vane vachiluta. Asi aripo mumwe munhu auya akati ZiG means Zimbabwe itori gehena, senyika tiri kungoramba tichingotsva kusvikira tati amen. Mumwe munhu auya akati iye akanokora Zimbabwe tsoka Mwari ave newe, chii chakadai kunge tiri kuripiswa ngozi, which means vanhu havasi kufara nazvo guys. Mumwe munhu abvunza kuti ko barcode nderei pamari iyo yamuri kutiisira iyo. Mumwe munhu akati mari yacho ine macolors kunge maflavor econdom. Asi varipo vanhu vari kudedza kuti aiwa kana muda kuona kuti chitsotsi iyi mari yaimbofi yakashanda kubhadhara juti yemota yako pamabhodha. Vakati nyange uchinotora passport muchaona inenge ichirambwa. Mumwe munhu akati mukaona futi kumatiketsi nechirambwa, angachidaro ndi Hopewell our number one journalist nevamwe vachimira naye. Asi mumwe munhu auya akati with our fertilizer of corruption ZiG is going to rapidly grow into a giant of foreign currency. Mumwe munhu akati ipapa pamunenge muchinetsana nethat ZiG mari ED and his crew will be looting the real money. Mumwe munhu auya akati ko dai mamboedza kubvisa matombo matatu ayo zvichida ndiwo ari kukonzeresa. So handizivi guys. Mumwe munhu akati they have been doing this for years, what a disaster, it's going to fail. Mumwe munhu akati kanyika aka kanoitwa mahumbwe shuwa tazviona. Mumwe munhu akati it's an embarrassment to Zimbabweans all over the world. So guys, handizivi kunoti kudii. Kana makatarisa muri kufunga kuti mari iyi ichashanda zvine order because takambova nebond tikava nebearers zvese zvakaramba. Vanga vachitiratidza mari iyi vachiti is going to be backed by gold, asi gold ratakaona tukushoma shoma tu gold. Mukatarisa Scott anobuda nerake rakazara, munotongoona kuti apa pari kulutwa, vari kutilutira mari zvisingaiti, vari kuba gold nezvava kuratidza tu gold tudiki tunotonyadzisa apa vari kuti backed by gold. So handizivi guys kunoti kudii. Vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Ndachikumbira kuti mucommente down below mutiudze kuti chii chiri kumboitika chaizvo chaizvo, because kana takatarisa panapa senyika tiri kudzokera kumashure, tikungoramba tichiti tikaenda mberi todzokera mashure. Vadedzera kuti aripo macoins ari kuuya, mirai muone. So hatizivi for now vari kuti mari iyi sezvo yalaunchwa nhasi zviri kunzi yakainzana neUS dollar, yakainzana nemaranzi, asi tinoziva tega guys kuti nekuenda kwenguva zvine zvangofanana nekuti mapepa ari useless. Vamwe vanhu vari kudedzera kuti zvarinenge zita remakatuni 1. So please comment down below. Governor vachona hanzi vanonzi John Shaya, vanhu ndovaita sei, ndovaita zvese izvi, asi vanhu vadedza kuti aiwa hapana chachinja. Imari yakangofanana neyai, yavangochinja zita. Thank you.